pamusorerana baba pamusorerana amai ngaiyozvaiti kudayo zvipamutima tichingamidza tsangamidzi pavaita vakada vatikumbira timuchirei taure mchana kuuya kudare kumwe kuya nematambudziko vamwe kumwe kuya kuzoteerera but zvinoitika pamusoro penyika vanoba vakawanda vanopomba vakawanda vanoroya vakawanda vanobatwa panguva ndiye anenge iri mhombo panguva iyo asi mhombo mukati menyu mudzimu vanoba mukati menyu varimi vanoita zvakaipa varimi saka chimwe nechimwe chinonguva yacho pamusoro penyika saka chinenge chakanaka ukanga wagarapo ukabvunzwa mhosva yako tinoona kuti tiri kupomedzera vanhu vari kukunyepera zvese zvekutozoa tinoona futi kuti matauro atiri kuita newe wakaita mhosva tinazvo izvozvo toya tine nyaya dzatinosangana nadzo dzakatiwandei kunemi munosunga vanhu kana muchisunga vanhu musave nesaiti musave nesaiti zvingodza kuti kana wasunga munhu wamusunga uyu zvawanzi uite pabasa rako bva wamuita unodiwa kudare nguva dzakati nenguva dzakati chete that's all saka pamwe pacho mukazonyanya kuenderera mberi vanhu vamunosunga vanokufumura munenge makuratidza kuti mune interest hamufanira kunge mune interest panyaya dzinotoko munofanira kuzvizwisisa izvozvo munofanira kungoita sei ini ndotaura nemese asungwa neasina kusungwa complainant nadefendant vese ndotaura navo but kana ndangogara panapa kadai tikasangana kubhawanizira wakanditengera koko ikodzero dzako dzinofanira kundiremekedza unditengere koko zvakangofanana kuti ukangochiposha ati zvapa chikafu sitereka unoenda kumba kwavo bhuti rinenge rakazara nechikafu but musi wavanoreva pfuma havamboziva kuti waya nobhuti yakazara chikafu saka zvinhu zvacho zvokungondipa kudya chete nyika yangu ndifana kudya ikodzero dzangu saka kana ndaapa kutonga nongokutonga vakadzi muno problem yekuti idai varume venyu chaivo chaivo makuda novarume vasiri vei idai varume venyu chaivo chaivo pakusika kwedenga nonyika mwari achitya zvinhu zvese pamusoro penyika akaona kuti pano chinhu chaasiya pamusoro penyika abvaona kuti akasiya munhu akafanana naye ndobva maiswa panyika imi vanhu kuti mutonge nyika imi hapana kumboiswa munhu mutsvuku kana mutema pakaiswa munhu akaiswa namwari panyika saka pamwe pacho hakuna munhu akashata amumongu yakashata kana mbegiro macho bonde risingafai varikuwo maodhameni vari kunokwa vanotsvaka zvimushonga zvomusana unobva wafamba zvinoitika musana nenguva yainotonhora kadai murume wakakutadzira umba pane munhu akamboshedza pamusoro yevarume yakwana nguva yekuti auda kuenda kuedzera nomunhu tozongoona dzaamimba mumbao toziva kuti pakaitwa basa ipapo maelders vanenge vakura so taurai pfumai muchiri vapenyu mudye zvinhu zvenyu vana amai munozomuka imi muchiti ndakanga ndisina kupuwa zvemasungiro ndasina kudi wakadi kutaura uchiri mupenyu regai ndikudze kutonga vana vokusiwa kunonakidzana mukarega kutaura uchiri mupenyu panongosara mumwe akutonga anobva anokurira kugara kuti dapfuma yakasiwa chandakaji akutoja kutoenjoy regi penyu yadzinotaura mambotona uchiri kudida here pamusoro nezvakaitika ndakafonerwa nemunhu mukomana wehurumende zvazvo ndataura nadziti wako zvazvo wakaroorwa here ndati uyu ndopa wakataura kuti ndiani afona ndati ifrendi yangu yafona patotanga kuripopota ndaa zvaanoda watapedza sana uri kuti iwe wakaita sei taura tinzwa iwe yakatika ndeyekuti nyaya yakanyonesa nemukadzi wangu ndeyekuti takanga takarara mumba first day tingangoti kumapasisa munhu iye wari kutaura kuti akafona munhu wayanowari munhu waidana naye asati arwa zvadaro kwakadarika dzinenge 2 days 3 akafona futi mapast 9 afona kudaro vakataura vese ndifunga 2 minutes vachitaura kuti ina dachi ndakataura
panguva yakazokata foni wapedza kutaura vese ndopanda kamubvunza kuti munhu afuna ndiani. Mukadzi wangu wakatadza kana kupindura zvinhu zvisisika panguva iyo. Ndikamuti alright, ukutadza kundipindura chindipawo foni yako ndoona kuti chii chirimo. Mukadzi wangu akarambira foni yake. Ndakatombozama kutora foni yake zvechisimba. Mukadzi wangu akaipindura. Samuel ndakona tudiwe. Uyakudai kuti uchikundida here Akaita Samuel ya. mukadzi yanokuti vatorumba Foni yako iripi? Siyakumba ino. Ngokondo. Deni. Kudeni. Naona ngati no. Ndine ndugu yake. Ndoka mpaka mimi. Musoro. Panguva yakabva pambaka angasina kutakura kunombe. Zvekutondishamisa ndotaura kuti nhumbi iyo akazvibata kumaoko wedu ari pamba pedu akasina. Ndiani mwana uyu? Ndiani mubereki womwana? Wanzwa zvekutaurika? Arikutsverudza munhu ya. Murume. Uyu ndiani wako? Arikutsverudza. Rekandibokuudza zvoseka wanzwa here zvaatsanangura zvifuwo zviright saka zvakanaka urikuona kuti ngandikuudzisenda simudza mberi muri kucreata problem kurarama muri kuti vazhinji munongoti andei kudarika chifunyama tokotoka zvakanaka but muchikanda vana muchoto izvo zvatonaka mwana kuyakomu anofanira kuziva kuti murume kana wamwana anofanira kuti achengetwa onzwa mwana wako ari kutaurisa zvisirizvo zvokuona kusiwo ubaba hwako kupureya rweyako anyatsoona mwana kwarakomu ende kuya kutsvaga kuti yautaurira kuti uchidi kutidenda kuti pano zvinhu zvavako but uyarizo mwana wako Musora. aiwa ndimanikidza kutaura ndikareka kutaura newe ila kana kutaura newe ndinofanira kukuudza vagari vanyu uyo akapfawa uyo akachenjera kudarika murume unogara kuiwe kana tichitonga vanhu tisatongere feva totonga straight iwe wazvinzwa foni iri kupi unofunga kuti saizengani tauti foni iri kubairwa ndikubvunza meseji andoti foni iri kuba ndandikokuudza munhu wakusumudza nebaba wako 1 2 uchaita musha unorarama iwewe uita musha unorarama baba wako akanga asina kumbodaiso but kufamba kuchinja kuita kumaiso kufamba kwenguva kwokura anzi ende kana kudenga kuchiendwa achaenda wega anosara panyika ndiwe unonamudza iwe pinduri zvakutaura ndara pasi wose izvo tichikupedza unobva kupfuma vari kupisa pfuma nechiona kuti no tagara togara zvakanaka iri tikuita sei hatidi kudaro pindura zvawabvunzwa no utongezve tokuda kuudza kuti mukadzi kuti tenderembera pasisina nekuda kuti munhu laini rakamboya ndakamutora ndiri laini raishandisa ndakatora ndakarasa ndakatenga nyuwani ndichida kuti kupedza problem iyoyo but sitikupa laini riro nyuwani munhu iye aramba achifona ende handizi kuti munhu iye palaini nyuwani iroro nhamba dzizivatsvana saka ina hangu ndatoona kuti mukadzi wangu chigure mari bcause dai chaipera panguva yandakagara naye ende zvakapera ende munhu iye asinobvira akafona ende paakafona paakaziva kuti ndiye munhu afuna diakuzo asina katombodaira achitaura naye mukadzi kana zviri nani angada akatongondipa nditaura naye nini but papa ndatoona kuti mukadzi wangu ni munhu iye avasilosiyana sumupashere Pangue banditi. Ina pangue. Subuende. iwewe shuwa ukona urumuda
choba kufugara teke tambuta mukumbire kare kontatse mukumbire ya ene ndichambindure munhu waifona ndiani anogara wakamuona sei ngobuda panze wayana ni wari kwamela amaya karubu Wayana kunani? Yame wake. Amaya nambuya. Sikulia joni. Amaya nambuya. uyaya paipi Tuta huko mwana. mesebudai panze ayo chikwati chimene chichata saka tifuna yankura tituwirirane ndosaka ndashedza emimesi mazvona zvaitika isati tongere fiva totonga straight murume mukadzi ada murume wake mazvona akuona kukosha kwake kodzero baba wacho yona amai vacho havana kupera vaudza mwana kukosha kwomurume but nauno zvavakuona kukosha kwake patakaona patakakura taitita kumbeze rokupete kura kuda nokusaida but vanhu toenda tichidevelopa tichita se tichikura zavara tava kutarisika pamberi pevanhu tava but iye hana kuzvona akuona kukosha kwomurume nacho muri kuti kudini mese makafemuri inini ndichimuda fani murori muzukuru wangu ndikati uyu mubvani wangu arerukirwa akatyoka kuno zvino ndakatozoshamisika akuya achitaura kuti ambuya ndozviripo muzukuru wenyu uyu amene kuti anenge achifonerana naye ndobva ndamumanikidza kuti aiwa zvinopera gara naye mukadzi zvino izvo nhasi abva ati aiwa mbuya inini handikunogara naye uyu muzukuru wangu chaiye manyika apa nhasi anga asisadi kana kundimhoresa ndikamumanikidza kuti ndimhorese musateedzere zvigumbu zvevanhu topedza ukama hwedu saka ndaifundidzira vangu kuti kutaura kwenyu mese ndakunze uri mutongudi nindinoti vana vagare zvakanaka tiumbe ukama vasazouyawo kwandiri zvakandirwadza ndechikuti vakauyawo kwandiri vachiuya vachipa gupuro kwandiri vachida kurambana ndiripo inini baba uri kumba kwangu inini ndakavadzosera kupi kumusha kwawepo nemudzimai vabuda panzira ndakati dzokai munogara zvakanaka asi inini ndiri kuda zvinhu zvangu ndozvandiri kuda asi waunoenda harisiri rokunzvikanezvikwayo ndoraita kuti kugadzike nesa raanoda kuti tigadzire manje muzvovana tinotogadzira nokuwirirana ende pakati penyama hapana nyaya munofana kuramba makabatana makayanana muri pamwechete but tiri kuti toda kugadzira zvese vanza zvatokutaura but tinozvigadzira takawirirana muna uyu akatyoka gumbo kana kuti gumbo rakakuvara ine anda asistenzi yekuchengeta ende kana tabereka totarisa kuti makumbo edu ndianofana kuti tirapa mberi like but tikaona zvichidaisa hazvimwe zvakanaka saka ndangoda kunzwa izvikama mainesi mapedza shedzaiva mabhodai mukadzi wangu aindida izvezvo iye akasiya zvaiita panguva yandakatangogara saka kuti tirambe tichienderera mberi ainani kukana zvambosviko kuna mambo wangu nzvenga yautaura ndosaka wanda kuti ndangosara itaura navabereki ndaifunidza kuti kana achinzwa tombomutesta kana zvaramba totiramba kaini zvako anoenda kumba kwako unotora foni uya naye umupa foni tokupai mwedzi mumwe tokupai kusvika musi wa20 musi wa40 musi wa28 kana pasina action unodzoka pano tokuudza zvokuita munhu kana ari musikana anoedzwa unovana vachiedza mazvinoitika
mangani? Iwo ni mangani? 19. Ndaifundzira kudai wambodzi kwawo. Kana pa 20 pasina action, achiraudza kuti achikufona nofona toti divorce. Ugara kwezvo uri kwekaita. Yana tsinzaro. Ndofunga pakauya mukomana wepachira kumba ini ili andazi. Ndaifunga kuti wafuna kutombodai. Rekani kutaura pane zvinhu zvamunhu vanomu kana ndikutonga ipa. Mufana kuti munhu ari kutonga ari pamberi pakufunga kudarika ini. Mwanzoka. Panapa ndotogadzira imba yekumba kwenyini. Unza zvanuta yamukatotadza kugadzira imi mega. Masvedzwa kuti pamusoro ipapa pandiri rongo ripapi. Ndoziva kuti apo waifana kuwedzera mazwa angu. Regai ndimbokuudzai. Chinokonzera mhirizhonga mudzimba kana matambudziko nyaya yekusaudza vana. Kana patakakura tichitamba chiti ndichazeta munhu dzimwe mombe namanje. Kana akati ndichange ndiri imbwa ndichita bhaki ndihukura ndiri huhu imbwa namanje. Kana akati ndichaita baba namanje ndibaba. Vana ava mazuva anotaurira vana vako kwagara pamusha. Kwatiri kuenda nyika ine mazino. Saka akuna kuti kanga sazvatakugadzira. Taura tidzwe zvomwe chitaura. Ndinoda kubvunza kuti madaro zvenyu mangopati uyu mupanguva anga ari mubaba womukadzi wangu andiri. Ndinofunga kuti vakange vachitotaura vese. Saka zvinova zviri zvinhu zvokuti kana ndakagara nefoni yake andiri munhu iyoyo anogona kuziva kuti nyaya iri kunetsa, anogona kutadza kufona panguva yamatimba. Chikomba chinofona. Apati wanza zvoda kutaura. Chikomba chinofona. Musapende tuwe. Hapana kuti mushungudza kana kuti musapende tunoenda siti. Mudzo. Foni yacho wasiya inani? Yega. Aidzoke tira kuti apa nditi wati zvomunhu yewaidana wadana ukaita bonde naye. Aiwa. Ari kuona naye gormo. Friends. Atitori shamwari. Alright, gadzira kana sida kubatsira mfana. Kumba kwenyu kunani wasumuka? Vasara mukuru wakatamari. Munobva ku? Ndiza namukadzi kumbona yamuswa tundi. Phone kuva munhu awe nayo. Zomba yomuoko mati. Iwe baba womwana? Kangabiri. Wanza zvataura? Musanobatidza phone kana muchitinzwawo kuti tigadzire mushero. Asi kana mukasakubatira phone yomunhu ngaiwasha. Iwe chibva panapa inotora phone nate zvakwaita. Iwewe izvezvi so uyu ngaende kuna amai vako iwe simuka pana izvezvi chitopinda mudodzina kuna ari kumba kwako Kumba kwako? kwako Kune vana vadiki. uyo ndiani? Dzadzi yangu. Simuka weko tiipedze zvakachena. Zvimwe zvinhu zvino vanhu vadiki vanozonga utapinda mhosva vachiti kutamba. Unayemusa 28 pana. Enda. Chauchagara simuka. Tora muramu wako. Itosubata wako chienda mutora foni mutu. Ndikumbura kubvunza kana password kana pin. Mupe ngamupe. Mupe password. Mupe. Mupe. Ayo mupe kapoza akaenda kusara. Mupe. Mupe password. Mupe. Hai. Mupe. Mupe mawezi yacho. Nora. Azviye Nora mawezi. Nora. Mira mara wapanda kanyo. Nora, ndonyori pakimba mama Nora. Mageti. Ibai. Iri modro. Password apiwa. Iwe unozofona pafoni dzangu nhasi wazokupona padzangu hakuna asina kana kupona muzarachira unifona foni ndatora password ndavhura zvezvaona kusangana musi wa 14 musi wa 28 wazo chienda na 30 sara inogara dzoka